vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe nyaya yandakaposta, saka pane mumwe mudiwa muteereri akabva azouya in response to that story. Zvikabva zvanzi mukomana kana mwanasikana uyu akambozama kushandisa maproducts avo, so vakanditumidzira screenshot, ndo mapictures amuri kuona pascreen penyu avo, so she can also try maproducts acho iwawo. Uye zvekare kana muine mamwe maideas you can tell us again in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Yanguwo nyaya yakamira sekudai so. Inini ndiri murume uye ndigere muno muHarare. Ndine makore 42 years ekuberekwa. Uye zvekare I have lived all of my life muno muHarare. Ndainge ndimbori teacher before I became what I am right now. Saka pandainge ndiri teacher, I used to struggle a lot, and ndainge ndakangofananawo nemunhu ainge asingatomboendi kubasa. Izvi ndo zvakazokonzeresa kuti marriage yangu inge ichizosvika pakuparara. Life was not easy at all, and I was trying to provide for my family, but ndainge ndakaroora. Mudzimai ainge asinga appreciate. Most of the times aigara achingocomplaina, and the reason is why aigara achicomplaina, it was because soon after macousins ake vazoendawo kumhiri kwemakungwa ndopa zvakabva zvazonyanyisa epapo, because ainge ava kungogara achingotaura nemacousins ake, ainge ava kucompare upenyu uhwo hwainge hwava kuraramwa nemacousins ake, yet isusu tiri kuno kuzimu. But sezvisinei akabva azotanga kuita hake macourses ake in secret ndisinawo chandainge ndichiziva, ndokubva azondiudza kuti ainge achida kuti tinge tichienda kumhiri kwemakungwa, but achindiudza it's not like ainge achida kuti tinge tichienda tose. It was just a way of her telling me kuti ndo zvaainge aronga izvozvo, because it was already too late for me, because zvinhu zvake ainge atozvigadzirisa kudhara. Ndokubva ndazoti zvino vana zviteka kuti ndinge ndichikupa permission yekuti unge uchienda nevana. Akabva ati kana uchida kusara nevana it is fine. Saka akabva azondisira vana, but I have since released vana ava. Ndikabva ndati it is fine, they can go kuna amai vavo. Akandisira kamwana kainge kari kaine 2 years, kalast born kedu kamusikana. So when that happened, I tried to improve my situation. Uye mushure mekunge ndazorambana nemukadzi, ndo pandakabva ndazoona kuti life mahwani, you can sacrifice so much for a woman, but at the end of the day she can just dump you. Ndaiti kana ndikazama chino nothing was changing until I was introduced to zvinhu izvi zveurombwa by one of my friend. So this other friend of mine, I had not seen him in a couple of years. Then it was in late 2019 ndo pandakabva ndazongosangana naye. Mushure mekunge ndasangana naye ndakabva ndati konai shamwari, ko uchiri mupenyu? Iyo akatoshamisika, but akabva ati shamwari waonda, because vanhu vazhinji vaigara vachingonditi giant because ndainge ndakasimba. But that time nekuda kwenhamo uye zvekare nestress yekuziva kuti my wife there in the UK ainge ava kutogara neumwe murume, saka it was just too much. Then ndichinosangana naye, he then took me out, and when we were drinking, that was when paakazondiudza kuti pfuma yose iyo yaainge ainayo ainge akaenda kun'anga. Akabva anditi pandakaenda kun'anga pane zvandakanoitwa, ndakagadzirwa kuitira kuti ndige ndichizokwanisa kuita mari. Auone kuti mari iyi yandiinayo haisi normal here. Then ndikabva ndazoti neniwo ndainge ndichidawo kuti ange achindibatsira. Akabva anditi kukubatsira ndinokwanisa kukubatsira, but ndinokwanisa kungokubatsira chete kana kuri kunzi iwewe uri munhu ari desperate. I can only deal with you if you are that desperate. Saka ndakabva ndamuudza kuti I was more than desperate, and ndainge ndichida kuti zveshuwa ange achienda neni kune n'anga yacho iyoyo. So ndakabva ndazoendeswa naye kune n'anga iyaya. Mushure mekunge andiudza kuti pagore iye anorara pamusoro pemba, like anofanira kutoti ange achitorara pamusoro pemba for 2 months each and every year. So ndakabva ndazoenda kuya ndakati ndaenda kuya, then ndainge ndava kugara kumba kwema parents angu, because kumba uko kwatainge tichigara soon after the divorce. Izvi zvekuti kana uine mukadzi wako waunenge uchida nemoyo wako wose, usually mumaproperties unobva wangoti ngangoenda muzita rake. Saka takazoti tava kunodivorsa paya, mukadzi ndokubva azondiitira utsinye. The reason is why akandiitira utsinye, it was because
I had been tipped off kuti ku-UK ikoko ainge ava neumwe murume waainge ava kugara naye, yet inini mukunotaudzana, because even though we were talking about divorce, but shungu dzake dzainge dziri dzekuti ndinge ndichizouyawo ikoko tinge tichizokontinya tichizochengeta vana vedu tiri pamwe chete. Saka iye when she got to find out kuti inini ndainge ndava kuzviziva kuti ku-UK she was staying with another guy, then she thought of punishing me. This was a way of her punishing me. Ndokubva azoti ainge ava kuda divorce, and then akatondireminder kuti handiti you know kuti imba ndeyangu, ndakarwadzwa mukoma ndikaonda ndikaita sei, but still I survived. Saka mushure mekunge tazorambana paya, I then got kicked out of our home. Ndokubva ndazodzokera ndikabva ndazotanga kugara nemaparents angu. Saka ndakati ndava kugara nemaparents angu, ndo zvekare panguva iyo pandakabva ndazoromba, hakuna kana akatombozviziva kuti mukomana ainge atofunga kuti kuromba kunenge kuri nani. Zvandaita ndezvekuti ndaimirira kusvika vanhu vose varara. Ndaiti kana vanhu vose varara paya, ndo pandaibva ndazotora ladha ndobva ndazokwira hangu pamusoro pemba ndobva ndarara paya. Handidi kukunyeperai mukomanashi, it was not easy, because ipapo ndaitoita zvekutotaimira. I would make sure kutoti zveshuwa munhu wose will be fast asleep. Saka zuva rekutanga apo pandakaita marituals, I was really scared. I climbed on top of the roof. This was somewhere kuma 11 p.m. when I climbed on top of the roof. Then ndaizorara usiku hwose ndiripo pamusoro pemba. Then ndaizoburuka, pandaizoburuka it will be somewhere kuma 4 a.m. and ndainge ndine mablankets angu maviri uye zvekare nechi mattress, but those single thin mattresses, that is what I used to have. Saka mazuva ekutanga pandakaita zvinhu izvi, flu yakambondibata ipapo. Flu iyoyo yainge isina kana mafanisi, but ndakasvika pakujairira. Ndaiswera muswero wese wezuva ndichingofukira, kunyangwe amai vangu vaindibvunza kuti ko flu iyi yambobva nepiko, but vainge vasingatozvizivi kuti mwana wavo ava kutorara pamusoro pemba. Ndakazonotenga mamwe mazibomba jacket, ndikabva ndatenga mazisocks, uye zvekare ndikabva ndatenga magloves nerimwe zihulu hat rekuti raita kundivhara fesi yose kungosiya mhino nemaziso chete, ndichitira kuti ndisazonyanyisa kubatwa nechando. Saka ndaitora mazigumbezi angu aya maviri, uye zvekare ndaibva ndatora nechimetress changu chiya ndobva ndachikanda pamusoro pemba. Ini ndobva ndazokwira paya pandinenge ndava kuona kuti vanhu vose vanenge varara. Saka ndakaudzwa kuti ndo dzainge dziri nzira dzangu dzekuti ndinge ndichikwanisawo kuzoita mari. Usiku hwoga ndaita izvozvo, but to tell you the truth, it was a very long, cold and lonely. Those were the most loneliest 2 months of my life, but ndakazviudza kuti izvi ndo zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichiita kuitirawo kuti ndinge ndichizokwanisa kubudirira muhupenyu. To my surprise, ndakangoti ndapedza 2 months dziya then ndikatoona kuti upenyu hwangu hwainge hwava kutochinja. Ndo pandakabva ndazoofwa a job at this other car dealership, tichingoita zvinhu zvokungotengesa zvinhu online. Ko mari yacho yandainge ndava kupiwa, even the way that I was selling things were really working out. Zvino ndakazoti nerimwe zuva I was returning back from work, ndainge ndisati ndatombova nemotikari ipapo, so ndakazoti ndiri mumotikari meya, then pandakazoburuka, then muchinda uya wechimotikari chake akabva akati ko mukuru zvamakanganwa secho renyu. Ndokubva ndazotora bhegi riya, because vamwe vainge varimo mumotikari vakangoti nderenyu bhegi iri. Ndikabva ndatongoona kuti regedzai ndinge ndichingoritora, not knowing kuti mukati mainge muinei. Ndakati ndasvika kumba paya, ndainge ndichitori kutogara kumba kwemaparents angu, then ndakabva ndazoona kuti mubhegi muya mainge muine kamunhu kainge karimo. Ndakavhunduka, but kamunhu kaya kakabva kandibata kumeso, kakabva katanga kundipuruzira. Kakangoti kapedza kundipuruzira kudaro, then ndikabva ndatotanga kutonzwa kutoti ndainge ndatova nezvivindi. Mwoyo wangu izvo wainge watowomarara sedombo, ndainge ndava kusatya. Kamunhu kaya kakabva kazondiudza kuti iko kainge kari kamusoja kangu, zvichibvira izvo kuti kainge kari kachikwambo kangu. Kakabva kandiudza kuti kainge kakatumwa kuti kange
kachizondigadzirira mari, and kakanditi mukufamba vanhu vose vanenge vachingokutya zveshuwa. Ndakabva ndaona kuti ndiri munhu wekuti ndakabva ndatanga kutyiwa nevanhu. Then I moved out of my parents house, ndikabva ndatanga kugara ndega, ndokubva ndachizotenga zvekare imba mushure mekunge ndaita mari. Saka each and every year ndo mhiko dzangu idzodzo dzandinoita. Ndinoti kana ndava kunoita mhiko dzangu muna April, kutanga kwaApril then kunosvika muna May, ndinenge ndichizadzikisa mhiko dzangu, ndinotokwira pamusoro pemba. Like now it is easy sezvo ndava kugara ndega. Hazvinei nekuti kwatonhora here, kwanaya here, chii chaitika. Ndinofanira kuti ndinge ndichiita 2 months ndiripo pamusoro pemba. Ndakangoudzwa kuti kana ndikatadza kuita mhiko idzi zvinoreva kuti ndinobva ndazofa. But I am a successful businessman, and kuchechi uko kwandinoenda vanhu vazhinji vanotofungidzira kuti the way that I am blessed, ndakakomborerwa naMwari, vanotofungidzira kuti it is all by the grace of God. But zvavasingazivi ndezvekuti zvinhu izvi zvandinoita izvi ndezvemhiko, uye zvekare mari iyo yandiinayo imari yemishonga. Now zvava kuitika ndezvekuti kuchechi uko kwandinoenda vanhu vazhinji vanoda kuti ndinge ndichiroora vanasikana vavo, especially vaya vanenge vati kurei, because inini I am a very successful businessman, but I have been resisting because I am scared. Handidi kuti ndinge ndichizotora mukadzi, especially kana ari mukadzi anonamata, because anobva azondiporongera zvinhu zvangu. Zviri nani kuti ndinge ndichizotora mukadzi wekuti haabhelieve muna Mwari, at least haazondiporongeri mhiko dzangu. Because zvakamboitika ndezvekudai, ndakambodanana neumwe mwana wavamufundisi. Saka mwana uyu wandainge ndichidanana naye, she was a widow, ainge akashayikirwa nemurume wake. Ndokubva tatanga kudanana paya, but ndaiti kana ndikamuinvita mumba mangu, chikwambo changu chiya ndaitochiona chakatotsamwa, takatogara paya pamasofa tichitotaura zvedu nyaya, then ndaitochiona chikwambo changu ichocho chakatomira kumberi kwangu, but iye asingachioni. Then ndaizoti kana ndamuperekedza, sometimes I think kuti iye aitotarisirawo kutoti ndaitofanira kutoti ndinge ndichitorara naye, but ndaizoavoida because icho chinenge chakangomira kumberi kwangu chichidzungudza musoro pandinenge ndichida kumubata, zvichireva izvo kuti dai ndakada kuzama kurara naye zvinhu zvangu zvaibva zvazokanganisika, because ndine altar iyo irimo mubedroom mangu. Kaaltar kacho katoriwo zvako kadiki zvekuti vamwe vakadzi vanotouya kumba kwangu for masleepovers, vaya vasinganamati avatombozivi kutoti nditori nealtar mubedroom mangu, because iyo itongori pachena. Saka ndaiti kana ndazomuperekedza mwana uyu wavamufundisi, then pandaizodzoka ndaibva ndazoona kuti altar yangu iyaya inenge yakanganisika. Ndobva ndatanga futi kuita dzimwe mhiko dzisingatauriki pamhepo, nekuti zvimwe zvacho zvinozoita sekunge zvinokwanisa kuzokutsvakisa nemapurisa. Saka at the end of the day ndo pandakabva ndazongotsvaka a silly reason so as to dump her. Ndakabva ndazomunyepera, ndikabva ndati ndainge ndichirota murume wake. Ndakabva ndamuudza kuti murume wacho ainge achiuya kwandiri achindiudza kuti kana ukasasiyana nemudzimai wangu ndinokuuraya iwe. Saka mukadzi uyu ainge achindida nemwoyo wake wose. Ndokubva azotanga kunamata achiti ngatitsanyei. Ndainge ndichingomunyeperawo ndichiti neniwo ndiri kutsanya kusaidi kwangu. Akatomboenda as far as kubhindura kunonamata, but iye ainge asingatozvizivi kuti inini I was lying to him. The reason as to why ndainge ndichida kuti tinge tichirambana, it was because she was too prayerful. Aiti akanamata then aibva azokanganisa mabusinesses angu. Saka vanhu vekuchechi ivo havatombonzwisisi kuti why ndisingadi kuroora. Saka I am scared to take a wife, because kana ndikatora mukadzi anenge achinamata anobva azondi-exposa. As for now I am surviving, ndinoitawo zvekukecha izvozvizvi, uye zvekare ndinorarana nevakadzi avo vandinenge ndatoona kutoti ava, even though munhu achipretenda as if she is a Christian, but anenge asina umwari mumwoyo make. One thing that I have noticed is that pamba pangu usiku panogara pachingofamba zvipoko, and ndinotonzwa zvipoko zvichitotaura zvichitofamba zvazvo around my yard, especially at night. Sometimes ndinokwanisa kurota dzimwe hope dzekuti dzinenge dzichityisa, kana kuti ndinongokaruka ndaita zvezvokuvhumuka ndobva ndamuka. Pandinomuka ndinobva ndatoona munhu uya anobva atonyangarika. Saka vanhu havatozvizivi kutoti uhu ndo upenyu hwandiri kurarama. Ndauya pano kuti
ndinge ndichizoreurura uye zvekare I am hoping kuti nyaya yangu ichakwanisa kubatsiridza umwe munhu kunze uko. Vanhu vanofanira kuti vange vachiziva kuti zvinhu izvi zvekunzi waromba wava nemari izvo hongu unenge uine madhimoni anenge achikupa mari, but you have to know kuti zvinhu izvi it does not come for free, because once waita zvinhu izvi unofanira kuti unge uchiziva kuti kubva zuva iro raunonzi iwewe une mhiko dzawaitiswa nen'anga inenge yakuitisa mhiko idzodzo kuzonosvika uchizonofa, it's like unenge uri munhu anenge ari mujeri, even though sometimes unokwanisa kuenjoya jeri racho iroro, but there are times apo pekuti unenge uchizopiwa mapunishment. Haisi nyore kuti each and every year unonzi unofanira kuti unge uchikwira pamusoro pemba obva warara. Ndinogara ndichizvibvunza kuti ko zuva rekuti ndichanzi ndarwara ndichaita sei, because ndakanzi kana ndikangotadza chete kukwira pamusoro pemba ndobva ndaita 2 months ndichirarapo pamusoro pemba, that will mean kuti ndinobva ndafa. Saka I feel kuti ndakatozvipa a death sentence, because kana ndikarwara zvekuti ndinenge ndisingakwanise kukwira pamusoro pemba, automatically I am going to die. Hanzi chikwambo changu ichi chacho chinondipa mari hanzi chichandirova ndobva ndafa. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Asi chandafarira pa confession yavo vane advice iyo yavatipa yekuti anzi izvi zveurombwa izvi hongu mari unotoiwana, unenge uine madhimoni ako anenge achikupa mari, but at the end of the day anzi it is just vanity upon vanity. Ngatitaurei navo mucomment section.